Nkomakulient ndozviurayira pamunini namadhokonona atiri kunzwa pano, madhokonona anotaura nonanga hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe. Another day, another another one. Pese panotongotanga rimwe zuva panenge pachitongoyuwira munhu. Ndosaka unzwa umwe achiti kana usati wakamboenda kuzimbabwe, kana wakamboraramira muzimbabwe, ukazoenda kugehena unenge uchingoreleta nyaya dzacho apa unenge watojaira lifestyle. So ndonzwa kana statement kuti vanhu vamwe unzi mazimba akashinga, mazimba anoshingirira. So iko zvinezvi tiri kusangana nenyaya dzakawanda dziri kuitika, nyaya dziri kutora nzvimbo. Nezuro pari imwe yakabudawo pari kunzwa ZANU-PF shares government allocated 5.4 million with Triple C. Government will pay out iri kubuda iri kumazigi 5.4 million to ZANU-PF and Triple C under the Political Parties Financial Act. So ZANU-PF iri kuwana 69.3%, Triple C yobva yawana 30.7%. ndo mashayanirwe ari kuitwa mari iyoyo amongst these political parties. But I don't think kuti tichiri any political party, especially these guys with Triple C. I don't even know kuti vachiri kupurwa ichi mari idzodzidzi. This is the waste of money, because these guys they are doing absolutely nothing. Iko zvinezvi takada kutarisa hapana kana chavari kucontribute, chavari kutomboita kunyika yacho. To be very honest, kubva pakangosiya chamisa zvepolitics, vakomana vakasara kuparliament dzatongoromba ZANU-PF iri ngoita zvinhu zvayo ine vanhu vayo nemaopposition ayo anoiteerera zvainoda. That's it. Because izvi so tiri kutarisa kuti tangori kana munhu pangomuka nezuro pachinzoni takutobhana kuti hakuchadiwa matinti padzimotikari without asking, without kuti mbotiwo vambogarawo pasi vambotaurirana kuti no, mirai kumisa matinti aya mani, itai basa renyu vanhu ngavaite basa. Zvitori nani kuti dzisechwe mota dzese pane kuti panonzoni toda kubvisa matinti. Why ndiri kudaro? Zvinokonzeresa kuti vanhu vatange kuhijekwa, vatange kubirwa. Mota kana ine tinti kashoma kuti matsotsi angu ataka, but vakazoona toraitika kuti munhu ari kudhiraivha mota yemunhu wechikadzi, what is going to happen kune munhu iye? Usiku vanoona kuti uri kudhiraivha mota uri wega, unofunga kuti vachakutya kukuataka. But kana mota ine matinda uchaataka because vanenge vachisingazivi kuti ndiani ari kudhiraivha. But pavanoona kuti mukadzi uyu vakutogarira, vakutoita zvavari kuita. Saka ndakatozvitarisa ndinoona kuti these guys vanenge abuda munhu iye angozviti ndakutoisa mutemo kana izvo, iye pachake anogona kunge ane chimweya cheumbavha kana kuti ane dzake mbavha dzinomushandira. That's my opinion on that, because there is no way kuti unongomuka from nowhere ngoti madrugs anetsa. Asi munonyatsomaziva vanhu vanotengesa mupanje, munonyatsoziva vanotengesa madrugs pavasungwe. Muruda kumirira ngoti isusu toda kutongotanga nekuisa chitoriro chemutemo. That's not fair, honestly. It's not fair. Parungozvileka kafenesi papa. Saka taona kuti pari kuleka kafenesi ndo patiri kutizoni ayoka parliament kwacho saka pari kunzi pari kunoshayanwa mari ndedzei mari idzodzo kunoshayiwa. Vanhu vacho vari kuparliament ivo vakatonyarara vakaiza zvo mapolitical parties acho aronza da kupiwa mari yekuita sei. Iyo ingori same team. Because vanhu vanotambira kusame team hazvina zvazvinobatsira. Nezuro kune imwe nyaya futi, and they are all quiet, havasi kumbotaura nezvazvo. 14 Chinese nationals arrested at a lodge in Zimbabwe over cocaine possessions. Vakabatwa vachitengesa manhingirikeni zvinodhaka izvozvo. Vari kutotengesa madrugs zvo. Muri kuita sei? Muri kuenda nawo kupi? Muri kuita sei nemadhingino? Kupinda munyika ndakambozvitaura ndikati machina aya, most of those guys vari kutora rehab chaicho. Kutoendeswa kurehab, because zviro zvavari kuita hazviitwi nemunhu anenge asiri under the influence of drugs. Imagine kuti vakasvika pamunda wemunhu vari kunyatsoona ground riri ball, vari kusvika chera mazikomba, the next thing havasi kukwanisa kusiya vavhara. Hapana ari kumboenda muparliament kunochallenge kuti munhu wese akachera kuzigomba ngaadzokera anovhara asiye pakanaka, because watora zvaunge uchida pasi pevhu chidzorera kavamwe vakwanisa kuzoshandisa land semazuva ese. Hapana akambozvifunga kumbozviningina izvozvo. Ivo vakatogara vari kuchina vanoona kuti kuZimbabwe kune dombo rakadai hanje tinochera nyika yese. The funny thing, kusvika ngotora chero munda wemunhu atorwa pamunda pacho pakashandwa haana any benefit yaari kuwana, and these guys vangori comfortable ngozi tiri maopposition, tiri muparliament. The next thing chavari kutouya vachitoita kungotuka vanhu paTwitter. Vanhu vari kutotuka ndo vanhu vacho vakavavhotera. Saka unoti tiri kuenda nyatsoenda kupi kwakanangwa ipapo. Machina ari kuita zvaanoda. Iyo vanhu vacho government inongobudikira ada inonzi wada ungoitawo zvavanoda. What's next? What is going to happen next? Tichanyatsoita sei senyika, kwakanangwa ndekupi? Ndo nyaya imwe mubvunzo wekuti inoda kuti inge ichigarirwa pasi muparliament, ndo basa reparliament. But it seems like these guys, they don't even care. Zuro ndizuro apa wiki ino uchivhaya akaonekwa ari kuchina ana president Emmerson Mnangagwa vacho vabva ikoko.
imi naimi anoshandira hurumende here muchindo zvokuti ari kuenda aenda kunodini zvinhu zvokuti zvinoda maanswers. Takaona maenda nachivhayo aienda kunoite chii iye asiripo padelegation yenyu, haashandire hurumende mukomana uya because he is a businessman. Tinaopa mabusinessmen vakawandisa vatadzari kutiziva kuti purpose yake yanga achiita kuchina kwacho ndei, but mibvunzo inomeka sense kana yabvunzwa kuparliament, but kuparliament kwacho ndiani ariko ari kubvunza. Tongomirira kungoona panzi panoda kubudiswa mari, government yakubhadhara mari, ndopo unoona kuti kutone opposition nayo pesa apa mubva vaone opposition yakasiyiwa vakomana vacho vakasara ana muchekadzafa zvavo, hapana ari kumboita kana any action. And ivo pachavo kupusa kwavo the thing kuti alright vacharamba varimo muparliament, vacharamba vachitoita yavari kuita vasingazivi kuti anytime is tea time. Vanotanga kueliminatwa 1-1, vachatanga kurikolewa 1-1, posara pasisina kana munhu 1 zvake yonyatsosara iri 1 party state. Pononzi takaenda kumaelection kamuna 2023 and time inenge yatopera kuti uchiramba uchidzoka uchiti ndoda kuzodai so unoona kusvika pathi extent yekuti uri kunzi kuchatomboitwe zvemaelection zvacho vanokwanisa kuzviita because those are the things zvavari kutotraya kuplana zviri mupipeline, but zvikushaikwa zvopasiswa sei. Vanotanga ngoti saka isusu zvatinoda kuita wese aroda kuuya unoda kuzoitawo president uya ujoin nepati yedu, ndo zvinhu zvavachazenge vakuda kuita, ndo zvavari kuplana, ndo madreams avo, ndo mafuture plans avo. But kuti tichitaure tionesane kuti komana zvamuri kuita izvi muri kuda kuzoenda kusingadzokeki, hapana anoda kumbozviningina. Most of those guys havana kana future kudhara, agara anga atongori marombe akatosponswa neyo zanu yacho kabisira. That's why ukaona kuti even yo pakabuildwa triple C vanhu vakawanda vasina mari, hapana pati inge sina mari yekuti ingakwanisa kusponsera kuti sei waitoshandisa mari yako yemuhomwe, ndo pakadhikarwa vanhu ipapo. Ungabuda ndinayo mari yekuzvikampenera ndine chakati vachifandwa. Unofunga kuti ukapuwa mari mupolitics mari iyo inenge iri yechi inozodiwa kuti pange pachiita profit. Munhu akupa anoda kuzoitawo profit pamari iyoyo, ndo zvinonyanya kuwanzoitika izvozvo. But imimi you choose to ignore zvese izvozvo. Vangori kana vangonzi vanoda kuti pakungoningina kungonzi tine ma-MP edu tine machinchi because of nzara vanodii. Anyway, ndo dzimwe dzenyaya dziri kuitika muri Zimbabwe. Inano tinonyanya kutaura zvinhu zvakawanda wanda honestly speaking. Asi ndangoti ndangodarika napo panapa ndikatotaura zvandataura, ndaona kunge zvakakosha kuti ndingogumira panapa, but ndine zvakawanda zvandoda kuti munzwi. 3 September 2025 mangwanana nhasi tichaverenga shoko redu richibva kubhuku yaJoshua chapter 1. Tichaverenga mavhesi maviri chete, verse 6 kusvika pa7. Musoro weshoko uripo unoti ramba wakashinga kuti ukunde, ramba wakashinga kuti ukunde. Verse 6 inotiyo simba utsunge mwoyo, nokuti uchatungamirira vanhu ava kuti vatore nyika yandakapikira madzitateguru avo kuti ndivape senhaka yavo. Verse 7 inotiyo simba ushinge kwazvo, chenjerera kuti uteerere mirayiro yose yawakapiwa naMozisi muranda wangu, usatsaukira kurudyi kana kuruboshwe, kuti ubudirire kwose kwose kwaunoenda. Mwari vari kumusoro kudenga vakomborere shoko ravo. Mweya Mutsvene ngaatibetsere kuti tirinzvere sekupiwa kwataita shoko raMwari. Mangwanana nhasi taverenga shoko mushure mekunge Mozisi asisipo, utungamiriri hwasara naJoshua. So vana vevaIsraeri kunyika yeKenani havasati vasvika, asi vava padhuze kuda kusvika. Saka Mwari, chinhu chokutanga,
muzodziwa wake mutsva uyu anonzi Joshua anomutanga amurayira kuitira kuti azive zvokuita kana akufamba nevana vevaIsraeri vakananga kugungwa, vakananga kunyika yeKenani, nyika yavo yechipikirwa. Nyaya iri pano yandoda kuti muonesese inyaya yeushingi yataurwa naMwari. Hakuna munhu anogona kuita leader kana usina ushingi. It's one of the characteristics yataudzwa mukati neshoko raMwari mukati mezuva ranhasi. So Joshua ari kuudzwa naMwari kuti nyaya iri pano shamwari, kutungamirira vanhu haisi nyore. Remember, munhu ari kuudzwa naMwari uyu is also a prayer warrior, munhu anonamata. But Mwari anonamatwa wacho ndiye ari kumuudza nyaya yekuti shamwari, Mozisi haasisipo, but kwasara iwe ndiwandaisa. Asi nyaya iri pano yanyaya yokuva munhu anosimba, otsunga mwoyo, nokuti uchatungamirira vanhu ava kuti vatore nyika yavo yechipikirwa yamadzitateguru avo yandakavapa senhaka. Saka hapadi mbwende. Remember, munhu ari kuudzwa uyu munhu anotonamata, ende kana anamata haarambongonamata achingonamata, anonamata but owana nguva yekuzonoisa zvaanga achikumbira zviya into practice. So Mozisi ari kuudzwa naMwari mashoko ekuva munhu akashinga. Haufani kuva uri mbwende kana uchiziva kuti une zvauri kuda, because remember, zvauri kuda zvacho zvinotoriwo mumaoko mevamwe vanhu vakatozvibata nemaoko maviri, vakatoita zvokuruma nemazino, and vari kuti zvinhu zvavakabata havafani kuti vazviregedze. So mhuri yeZimbabwe, nyaya yandinoda kuti muone pano, remember, munhu anonzi Joshua is also a believer, but Mwari vari kumuencourage. God is giving him words of encouragement. Be courageous enough so that you'll be able to overcome your enemies. If you are not courageous enough, you will not be able to overcome your enemies. You will not be able to get to your destiny. You will not be able to get to the promised land, the land that flows milk and honey. So the first thing that God is doing to him is to give him words of encouragement that he must be strong for him to become a victor. Anofana kuva munhu akashinga, nokuti kureva kuti pauri kuudzwa kunzi shinga, kureva kuti chinhu chacho chinotori mumavoko mevamwe vanhu, chinotoriwo mumaoko mevamwe vanhu vakatochibata kuti dzvi. Saka kubata kwavakachiita kuti dzvi chinofana kutonotorwa mukati memavoko avo, hachingotorwi chakatsvetwa kapo. Aiwa, you pray, after a prayer you ask by faith, unotokumbira nekutenda, and then Mwari
gives you the grace. God gives you the power. God releases power. God releases authority. Muri yeZimbabwe mangwanana nhasi ano andoda kukuonesai. Nyika inoyerera uchi nemukaka haisi nyika isiri mumaoko mevamwe vanhu vanotori mumaoko, inotoriwo mumaoko mevamwe vanhu vanotoriwo nayo izvozvo, vari kutoenjoya mukaka wacho iwoyo, vari kutoenjoya uchi hwachewo. But hatingopiwi takarara tongoti ndanokuti tiri kutambudzika saka tinofanira kuti tingopiwa zvinhu izvi takarara. Kuna zvinhu zvakadaro. But you must be courageous. Unofanira kusimba, unofanira kutsinga moyo, kushinga moyo. Ndo zvataurwa neshoko raMwari izvozvo. Unofanira kushinga moyo, wosimuka, wakumbira kazvawakumbira, wotanga kufamba towards the promised land. And then Mwari, he will give you the power and strength to overcome all the obstacles. Hatingorambi tichitongonamata tichingokumbira, tinonamata tobhilivha kuti Mwari atinzwa. Mwari atinzwa. And then tobuda toenda tonotora nyika yedu. Hatingorambi tichingochema machaina vari kutitorera zvinhu zvedu, matombo edu ari kuenda, goridhe redu riri kuenda, tichingochema chete tiri mumba. But we must go and take it by force, because God has already given us the grace. Nokuti Mwari vatiwanira nyasha dzacho. Mwari vatiudza kuti chinhu chamuri kuda ichi chinotoriwo mumaoko mevamwe vanhu. Saka achitorwi, achingouyika imakararaka, aiwa, Mwari anotokufemirai simba, mobuda, moenda, motanga kufamba, ende moshinga. Then Mwari okupai simba rekushinga, ende mobva makunda. Toda kutenda Mwari neshoko rake ratipa mangwanana anhasi. Mwari vari kumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka, vakuwanirei nyasha. Regai tipedzise nemunamato. Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai mangwanana ano nezita raJesu. Baba, tinokutendai neshoko renyu ramatipa, shoko rinova shoko ramakataurira kuna Joshua. Joshua haana musiyano nesu, Mwari wangu, nekuti vaida kuti unotorawo nyika yeKenani, nyika yeIsrael, nyika yavo yakanga iri mukati memaoko evamwe vanga vasiri varidzi vayo. Baba, nyika yedu yeZimbabwe inyika ine uchi nemukaka, inyika ine zvese, asi zviri kubiwa, zviri kupambwa, isu takangotarisa. Mwari wangu, chitiwaniraiwo nyasha, taurai nehana youmwe neumwe mukati memwoyo wake, azive kuti zvinhu hazviuyi zvakarara, asi imi saMwari, kana takuudzai, munongotipa simba, motifemera mweya mutsvene wenyu kuti atitungamirire toenda tonorwa. Imi murimi simba redu. Baba, tinokutendai neshoko renyu ramatipa mangwanana. Nezita raJesu takunamatai. Amen. Muri yeZimbabwe semazuva ese, ndini murandarume wenyu anokupai shoko pano panyoka yemabhunu Updates Official, Mapango Mapengo. Mwari vari kumusoro kudenga vakuwanirei nyasha, vakutungamirei pane zvezvamunoita. Amen.